Andisikuna zvino zvinotapira. Watora. Watora. Membo kuudza iblazi. Mufamily menyu ka mukaita mwari greedy. Zvinokunzisa kuti zvidai so. Ipa pakaita vamwe vakada kuita greedy madays acho. Saka zvazvakanganisa zvinhu zvese. Muvenga vapinda. Ndana jiki. Was the family when I agreed? You're the man. Tabayago. Right. Well, my chamber over there do that. But I wouldn't Tabayago. Chingiri yangu. Fuck off, man. Look, akatengesa ndeumwe waunaye wacho. Antorwane brain. Okay. Akarwa shiri kuti aenda kushiri man avanze aripa chinojamarataaaenda kushiri vakasara mudhunyazi dhunyazi baakoneswa man kuti tokupa gauni ukana naye kunosira mabhebha akachikosaina vandakaute kukonesa roji pano wake anodhunga handi pano pano wake anohlanya ndianga asara ari akukoneswa man uyo anenge akaenda achitivesa achitivesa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 achitive
vakadhunya vaita yakaita saka vanhu vanobvuma ite semadhunya anogona ngari yakatouraya sistireni yavo hazvitomboshamisa anogona ngari yakatouraya sistireni vana bafuke mufa tikuona ari kunokona vakadzi naibushora vakadzi vafuke mufa akatanga sikamhanya anenge achikusota emese kasaka anenge achikusota emese chigara uri soga ndakaregera advice yangu azvidoro doro vanye atorova nezvizvo zvekurova masikisi asatombomwa doro tinaye have zvakatorova masikisi tinaye ataurasi kuti wai uri kudaro wai aiwa ndakatorima musulu ndaya panapa mandasa iwe une stress wotozotowa matuma piyewo ngati iwe une stress wotozotowa matuma piyewo kuti mandasa hamwidodhakwa bvudza kuti ndaizoziva ndaite chidhakwa mandasa zvinhu zvikakuomereo tozotowa ravasikatiwo hausati ndati boza vanobvira varimwa mari munhu akamborimwa aona ravasikati because wagara unambobvira wadhakwa asi munhu akambodhakwa wakagara unobvoma doro saka usingabatongoziva zvinopedza stress zvatiri kuita so it's okay hafanogara wega zvakasiyana manje takasiyana vanhu chatinotsvaga tichipedza nacho stress takasiyana vasiyana anokwatole aisa pedza stress negasi but ndisingatobhodhakwi naro tonangu unopedza stress netsoro because aisa tsoro jara ndaichikamwa 1 liter chete kamwa rinoenda kutoita kusunga asi apa ndakazvimwa zviri 2 handakadzidzirika kana mboazvikasadaro unotokonya ukamadoroka unotambanudzakamura zvimwe uchimbosekerera uchimbotaura kuti kunyaya uchiita se chimborimutarisa asi yekapusa unogona ibata masoro ndofunga ndiyo ndaisa titi zvamusiri kumwa munini tinecheka saka iwo twangudwa usingaziyeyo watushorere twangudwa usingaziye watushorere ndambakukumbira chiinene aiyo ndandasavaita simba rekutaura izvo ndambakukumbire ndambakukumbira chikana ndikava ndichikukumbira chinhu ndati ndikava ndichikukumbira ndoona kutaura izvo handambokukumbire ndisekuru vana vake ndivana sekuru ndisekuru
Igau mari. Chana mai vanengira vamhori. Mari apa mari apa. Sekuru ndisekuru. Ndikaona akukana tuba basa tikuita but atifoti mari inotobukwana because unowana kabasa ke $50. Wanzueri. But it tsamba unogona kuzoikollecta Tuesday. Tuesday mswani. Next week. Ah, we can look at next week. Oh, should say Next week. Tsamba yeyo ndikaitora ndochi. Ah, dzava tsamba. Tsamba. Kuitsa munhu. Inobvairwa nebo deputy sheriff. Obhadhara for what? Sheriff akwanise Sheriff obaitora. Obaenda kunokuitsa munhu. Sheriff anomboita munhu. Ipapo. Isiwo. Kana utakabhadharwa anobva ti mangwana anobva Akabhadhara kuma 8 ka anogona kuenda kuma 9. Nditaunzwisisa. Alright. Ndikabhadhara kuma 8 ka kuseni vachivhura kuma 9 anogona kusumuka. Obva anotora mupurisa kwaRed Park. Obva aenda kuba. anoenda nemamonya nemotikari ndizvo Vanawo ve-debt collecting. Mari yandobhadhara ye450 ka vanobva vaenda kunotora property munhu wobvaisa mugori. Obva vaenda kunoitengesa wodzora 450 kwandiri. Kutaura zvauri kutaura. Inini ndautsvadza futi. Cut next week. We Friday ndipo ndino. Saka what's next week? Friday yatumwe. Both denga nasi every Friday. Anapota usara imwe Friday. Aiwa, mse Friday. Iyo Friday we start next week. Both nasi ndo Friday. Saka Friday. Ngozi yalo. Bo. Chana nokati ngizvo. Sokwana. Uya naye. Sokwana. Sati vati vaunga 450 ausiziya mari yavavo. Atoenda lo. Ngavakupeka invoice. Kune invoice. Asa invoice wabhadhara. pane panonyorwa unzi ndizvo loita Okay, wotsamba ye hit here. Akanana iko. Ndopanozopiwa chi. Saka vanenda kumaloya zibva vati kuna Tuesday ndoenda kuedza nhasi kuenda kumarondero court. Izvozvo because mari iyo haibude pasi ndisina kuona kuti padiwa 450. chinonyi chakanyorwa kuti ndiyo mari idiwa unzi ubhadhari Tokonoibhadhara tese tinayo. chono yobhadhara muchinzwisisa futi avanawo manpower yozosumudza chi Mna neyo mandazi. Anangori nditsamba. Ini kana mchida kwenda vanopedza kangoti tirama dzake daunoona muchimbudisa vanotande. Ayo chakaratse pasina kudaro. Uzvinira wega. Cha avana nenguva yawo sitora nenguva yedu. Takona mbamusina Ngaita chop chitirwa rinobara. Kana kasimuka ngarisumuke. Isi tozozela kusira chinhu chakatakwira masipika edu. Bosi chatombororo pano wangu. Ndakazozwa kwakutocheva cheva rezo. Watombororo wangu. Nditiri ndaona kune vanhu. Ofesi kakazora kubvudza. anga kuti zvaita Tapa. Wakakutya kakuti wakomesa zwa flag here. Wakakuti bozi achitaure tese kapepe. Bozi wenda dzaweni dzawo. Dzakakura kuti pane zvakabhoitika. Nabe wangwari kana kutana bayamberi kana lokutana. Wakatarirwa nemufesi wangu mwanonzi Chatambara. Istende yake. Saka akati gara uchimwaisa madhiriti. Kana aita boenda. ari bho mufese kuna ari bho Wabva vakakanyeda kai. makakatorere makakaisa muvhidhiyo Varuda kunyepera vanhu iyo area iye vachiti tiri kuvhura masitezi edzimba. Vasina kuwirira nekanzuru vasingazikanwi kana kopi kana kulocal government ndiyo inofambisa zvemastate semhomes yekwana kefi yekumfakosi
apa paurugara paka toda kuvhura road pachafanira kuva neroad saka inogona kuti ugare unobhadhara $30 kuti usanobata nzvimbo then mastinza tozokupa pako wozobhadhara 8 wire saka ndikati manjenichi ina handikwanisi kuteerera zvamutaura bhosi kana matoda izvozvo ndinotora muridzi bhosi ina handikwanisi kuanza anything saka ndinotora muridzi ndoya naye mokutaura naye ndiwo muda kufa izvozvo vanomutora bva auya vataura vese bvotadza muridzi uyo akati nindina muzukuru wangu Douglas Mokeshura ndiye minista wechiwe saka ndichanomubvunza abva aenda akanomufona kanzi hatinombotuma vanhu izvozvo kuti vaite masitizokamuzuva saka abva ati usateerere vanhu vavo kana vauya usataure navo usabvume zvavanenge vachitaura unovarifira kuti vauye kwandiri saka vakazomboda kuya futi nesuro vaondisiya paipa zvavauya zvikanzi koiwewe vanhu vangoonavo zvikanzi vanhu vangoonavo chichi muri kudonga kuda kutiita sei ndikati mamhanya vanhu ava kamazamudataagadzisa isho mapepa andachigadzisa nawo nyaya kuvakwezvadaroka tatine mari dei tatokubatsirawo chichichichi ozati totauri tese atodaiso saka ndiyo nyaya yanga kuti unetsotinda tidogona ngomufonera madhedha ngomusira ukapuresha kuti nyore tsamba yangu iyi bosi vanga yacho ndeyekuita folapo aiwa iyoyo anenge achitoita itori bholu nokuti anenge aita puresha munhu anobva ainotora foni namba dzacho akanonhiri mina vandikaita nenoti aiwa ndakatobvako Ayo, Tuesday, ngafonere mune imwe tsamba yaungatondipa zvandakavapa chinose chamabhiusi zesa neubvura ndichiti munhu kana achibuda afanosiya clear zvikere zvake saka ndandavapa bva vanyora tsamba yacho saka inge vakanga vasati vaidhirivhara mani saka vangada undipa ndikati ndipei saka other one wacho azoti amazi aiwa tsamba iyi kai vakakupa tsamba iyo ndiyo unenisana deputation kuti vanhu anechitori chezesa vozobatira property yokafa saka osiyana usaende kumba kwai automfana kuwanikwa ndakatendeiwo musweti kumba ikoko kunokuma kuita achibva tananga wadeputy chief kana kuchibva kwananga wadeputy chief wangonangwa ipapo mina ndimuradzi chikotoda anoenda kuyasotora vhidhiyo chikotoda ichi chiri kuseri atimuradza from the start kuseri Luka ni mhlanga. Ai, ndoseme kwake. Atonera yakaiwina fast because akatorana nogona. Masaka kare mari vasingamboita zvakawanda. Ende vanofana kutopiwa mabasa waliwa. Kotoje kutanga ishi. Yekutanga ishi. Saka wafambira. Yeah. Wapinda maofisi saka Akamukanika memorandum. Iyi ndio H2U Uya anonza kublaza. Ko ichi chinenge memorandum. Do final application yakaitwa kupedzira yakapiwa 10 days to oppose. Ishi. Okay. Final. Yakapiwa 10 days to oppose. Doine zvese zvatakaita iri naye hondo yatakaita naye yese ndira tiri kusiremoti tichibva kurotondro tichizoenda kuhigh court. Filed in this file. Okay. Pane rimwe ratosara kudheni. Anemera chinyowa. Rekutanga. Chirongedza iri. Nekotoda ishi.
chirongedza ya ndavhuma ukavhura utoona kune matsaga dodherera vanhu dotsaira vanhu zvinhu zvavo zvazvafuna kushandira yake kutenga imba yamudhara yese aiwa mafia tiriko vanongotiona chiswera tiriko tovaridza kuti takonga dhini mufesi wedu tiriko vada kukwatisa isu toita se tambe yemufana wangu ikoitenga pfungwa chagreement of sale chake chakaita nemufana aipenga wachona chagreement of sale chake nemufana ichi akaita kuchibika achizi hanzi aisiri haisi agreement paisaida ari kuti sela mufana signature yemufana wangu yake balance makuti nesavaya hapana madress hapana hapana nhamba dzesitupa ona iyi akazofojera zita rangu apa ona pakazofojera abva azonyora zita lashi hadzi dzakapa waya 50 blessing hadzi dzakapa waya 50 keleb hadzi akampa 500,000 hadzi ajedi ndakampa 100,000 abva afojera rangu pazasi akati akanipa 2 million akahadzi akafa hanzi yatengeswa marimba hadzi daita 100,000 apa kava saka ndiyo here vhale yacho hakuna zvakadasaka haikoti yakazvivhara kaikati hakuna chakadaro yainzi mari uverenga zvaitaura achiclaima ndakatenga izvi zvese ukatora apa zvinogona kubuda titi ukada isu chakaita 2005 akuda kunochinja manje zita manje watora but next overpays akuchinja manje nekanzuru achichinja nekanzuru ukore zvisi watora tienda panext up uri zvese icho toti bhuku iri karasika kana anything uyu akaramba ushu akaramba kuti handinomboisa signature yangu iyi achibvunzwa nemacid but dziye anga akatoita izvozvo anenge smart moyo uya pamessage of court pa4th street akaramba shamani hanzi munhu anogona kutora chidhindo changu mupana wako ndiyaitambiswa furanda uona keleb ondeyayotona zvese noti panotengeswa dzimba ka panobvunzwa zvinobuda munewspaper obvunzwa hama dzeyako dzavo dzese odziwirirana nazvo nofana kuadvertise pakaita hwana aramba aitengese toenda ichi ndo chiapplication chandakazoita pabuda judgment yakabva kurotondro handiti ndatora inenge yatotora vhidhiyo inozoitwa pose kana yafamba pose 100 nongokamhanya ukati kwekwe unongoti kwee unobva unzi pose ijudgment yakabva kurotondro yaiti cid ndikuverengewaiti legally kuita agreement of sale nemunhu anopenga hazvibvumidzwe pamutemo handiti ningi complainant ichi ngaaende kunoitirwa ningi application awane high court order inokanzura agreement of sale yakaitwa nemufana wake nemunhu uyu yobva yarevhesa change of ownership yakaitwa yobva yachase asi hapana macriminal charges atiri kukwanisa kuisa pamunhu uyu because ichi hatina kunyatsopiwa proof yakanyatsokwana inoratidza kuti paakaita zvinhu zvine mufana uyu anga achipenga here ipapa acho ipapa uye saka chi complainant ngaawane chi
vairake riverenge ritore docket riverenge docket rese vaverenga docket ro advisa complained action yekutora zvapera ubva pedza area pp Harare province itambe yekurwara kwemufana tsamba yekurwara kwemufana madheta ari kumashure eka akatanga kurwara 2000 vakazotengesa imba rini 2001 ichi manje ndo chaakapindura chake achiopoza iyi yapera iyi ai ukaiverenga haunyazoona kuti munhu anopenga wapedza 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 soba wacho panaisa kweza kutaura manje kuti uone ma-enemies because awanda vawandise kusumuka kuchaita uyu kawo achaedza kuronga zvimwe zvimakororo magangster saka paunobatwa wakadhambaka uchaisirwa poison power ndakatomboisirwa murari wangu saka ndo zvandaichaedza kutaura saka pana mwana anenge achitimba 96 chetichomadheni vakatuma kanga mufana kanekutamba nako vakauya ndi kakava negreen valley akati kakaisa muglazi saka chimwa kavakasipa vakati oza ndichimwa ndakataka kusweta kusweta kusikadzwisiki kuti kwabva kupi dikitira kutakupera pawa kuti shivha rinivandati idomborara vandakiya dho kutira ndakaita kuzadza mese flu sikusara mvura yemarutsi kutazozoti zviri rutsi zvinhu zvikuita brown rutsi vandarara kurara kuzomuka ndakarara namasikati kuzomuka na8 manheru kumuka ndiri wiki vandarara futi kuzomuka mangwana kusini chandaingoda kudya ipapo macucumber seed macucumber nemadomasi neonyeni ndakazotaka kuda chikafu patombopera handifunga some hours ndakaona kuti ya bvira ipapo ka ndakati yavana apa imwe buye zvimachembero zvemuremo zvagara kudhara meeting zvatotuma kamupana bcause vanongotsvaga achiti munhu anonge uchitamba naye nguva iyo panguva iyo munhu anonge achiti ndo shamwari yangu ndo vanotuma iyo saka ndakabva ndabhana kuti ashamwari manje kana chatambira hasina shamwari nakutamba diki nakutamba diki ende pese vanotozvidza kuda kuzuma vakandononona one havana andifambire ndikuona nyaya iripo manje kana daiita manje kana iwe ayone chitongoti maloja akuti yo waindoira kugara ipapo kana wawina nyaya waisa maloja yo unogara padhuze worocha kumwe kumba section 1 ibhadhara nemari yemwe yo chimonita but chekutanga manje obva waisa jurawo iripo kudhara gate kana iripo waisa zigate worora chimoko chako ana 5 good pana wakomana wangani va5 vakomana ndikangokubata tikangotambira iko ndikakuona uita zvechimboko chete ndongotaurira mati kuti munhu aya anoita zvechimboko ndomukwirira ndegawo yakuno wozatofanira kuita mboko gara uri soba uchengeta vana ava vozoita sei vozosara mupamusha wanga waenda wosweti iyoyo waswetera haisi yako vachanyatsozonakiwa nemudhuriwo vapana ava vawabereka wazore chikari zvezviruso zvauri kuita vodakona mukadzi wamuka vanokuti kwiyo weizozvara vana vaisava uda kutiya kuti uzonogara pamba uda kuita landlord unozvara vana kuti unge muna rupenga iwo waitiya kuita landlord igodo ravanotomuitire ro kutoratidza isaide kutoratidza kuti ini ndani havazotoda futi kana vana vanguyo vototi dukuda asina kana vana uda gets eka havatombodi kundiona ini chandafara nacho vechitabu chako chedrive votora zvapana uchibata nekombi kakuzuma siti iwo chakanditorisa adazotenga zimota rake andona ndoti ufambe nayo urikuona zvoita haisi bhareni yako toda kutora chiri class 2 enda ndakamuudza kuti toda iri class 2 enda futi saka ane problem zvoita sei kufambisa mari enda futi saka vatichitanga woenda kumba stage inopa munhu shumu iwo dai mwari akubata for life siyadoro siyadoro obva waenda aindoro ndiri maundaro obva waenda kuchechi kiraona mwari mwari mkweyo mazano onai maenema awanda inyaya yemudhuri
wangoisa muna mateo usati wararama awanda nenyaya yemvura ndozvisa kwamuri ini handasika hosi kukutaura zvemashwaka kuti uhwine maofisi ese vanhu vachikunzwisisa haisi brand dzako wanga wakabhekwa chii nevakaenda haisi plati yako tinogona kutaura vaifanewe maita bomandaza chiendayo kwamadaidzo handisi kuda oda usi kuda tanga mabvisa panosvika muenzi akapiwa renyu ndiri mudhara maoko anotanga ara mudhara aribatwe ndiri mudhara maoko anotanga ipapo tanga neactera unopeeka rakanaka chimhani aibo